kugadzirira tafura. Manero ake. Ini ndiri kunyumwa kuti zvangu zvaita. Kutongoaona sonda kana tonzwa akakunyumwa ngekuti ndo pakubuda kwangu. Kunana 2005-6-7 kuchingwa chichinetsa munzara iya. Vanhu vaita pressure nekurongana palaini vaona mota yakanzi Lobos kwete chingwa chacho. Kuona mota ichingwa vaita kuti vanhu vaite pressure. Vachitongotenda kuti yechingwa yakatakura chingwa chako. Manje sati kufungidzira kamanirano. Taona vakatakura nyasha dzacho. Ende tiri kuzvitenda kuti nyasha dzedu zveupenyu zvaita zuva ranhasi. Vakatiwanira nyasha. Ndinokutumira muranda wako. Pashechu yese iri tight sezvairi izvozvo, but evidence of grace wawanerwa nyasha. The man of God is here. None other than the evangelist. Celebrate the gifts of God. The gifts that carry gifts. Madelano, you can do better. Help me welcome the gifts of God. But just Lord, tell the marriage to each one and every God bless you. We may be seated in the presence of the Lord. Regai tende mwali manerano nekuda kwemukana nenguwa yavatipa tikonegora mishumurao. Regai ndipe mkudzo ndiremekedze vafundisi vese vari pakati pedu. Zvikuru sei my father, my brother, Prophet Muzira, we also came a long way. Takazwana kubva kare. Regai nditaure chinhu ichi. Kuti ndinzwo ndakudhiraivha motikari 2014 is the man who bought the car for me to street. So patinoona izvozvo zvinomuramba zvichiminista mandevi kuti murume uyu une chaakashandira muupenyu hwangu. So regai ndivakudze ndivaremekedze baba naamai Prophet Muzira muzita ramambo Jesu. Amen. Zvakanaka tikwatise zvakasarudzika bishop wedu, the father of the house and the mother Bishop Chishano muzita ramambo Jesu. Amen. Utendawo Mwari nekuda kwafirst lady wekumba kwedu. God bless you. Thank you so much. Jana nishumire pamusoro pechinhu chinonzi Ropafadzo kana kuti blessing. Ndofunga munhu wese unoda kuropafadzwa, munhu wese unoda kukomborerwa. So ngandiverenge a text kubva kubhuku ya Genesis 32 from verse 22. Genesis 32 from verse 22, and I'll read. And he arose that night and took his 2 wives and 2 female servants and his 11 sons, and crossed over the ford of Jabbok. He took them, sent them over to the brook, and sent over what he had. And Jacob was left alone, and a man came and wrestled with him until breaking of the day. Now when he saw that it did not prevail against the man, he touched the socket of his hip, and the socket of Jacob's hip was out of joint as he wrestled with him. And he said, let me go, for the day breaks. But he said, I will not let you go unless you bless me. So he said to him, what is your name? He said, Jacob. And he said, your name shall no longer be Jacob, but Israel, for you have struggled with God and with men, and have prevailed. Then Jacob asked, saying, tell me your name, I pray. And he said, why is it that you ask about my name? And he blessed him there. So Jacob called the name of the place Peniel, for I have seen God face to face, and my life is preserved. Just as he crossed over Peniel, the sun rose on him, and he leaped over his hip. Therefore to this day the children of Israel do not eat the muscle that shrunk
which is on the hip socket, because he touched the socket of Jacob's hip in the muscle that shrunk. Baba kutswai remekedzwai manerano taurai kuupenyu hwedu shoko renyu ngarititsiure ngaritidzidzise ritigonese nekutisimbisa muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen. Ndichadandiverenge zvishoma pamashure. Genesis 32 verse 11 beti inoti iyo, deliver me, I pray, from the hand of my brother, from the hand of Esau, for I fear him, that he may come and attack me and the mother with the children. Munamato iprayer request ya Jacob. Ari kunamata kuna Mwari achiti, ndibatsire, deliver me, ndirwire kubva paruoko rwemukoma wangu Esau. Ari kuziva kuti Esau is coming after him. So aita munamato with deliverance. But after his prayer, there appeared a man aseri Jacob, wari kufighta naye. Deliverance yari kuda ndekuti ndirwire mukoma wangu anoda kundirova, anoda kundirwisa. But prayer yake, the answer came in form of another man. The heavens released a man, an angel. A man appeared and began to fight with him. Mindro yari kuda haisi kurowa ikurwiswa. Mindro yari kuda ndekurwirwa kuti asarohwe nemukoma wake Esau. But denga ramupa a answer is very strange. A man appeared and began to wrestle with him to an extent yekuti akasiwa atyorwa udyo, akadislocate the hip joint. Prayer request ndeyekuti Mwari ndirwire ndiregere kurohwa. The answer came. Akarohwa zvinodarika marohero aifanirwa kuitwa nemukoma wake. Zvokuti akasiwa akatyorwa kuti kakabva ipapo achikamina. His prayer yaiva yedeliverance, but the answer was an attack. And yet pane statement yekuti he was blessed. So what is a blessing? Kana blessing tisiya munhu akukamina akutadza kufamba, iropafadzo ridi. Isi yatinoda ndeyekuti unyatsofamba zvakanaka. Ropafadzo yandinoziva ndeyekuti zvinhu zvinyatsoflowa zvakanaka. Kwete uyo anonzi he was blessed, but achibva ipapo achitadza kufamba, onzi anga akomborerwa. So pane nguva yekuti tine vanhu vakakomborerwa, but vari kutadza kuziva kuti vakakomborerwa nekuti mafambiro avari kuita nemafambiro ari kuita zvinhu zvavo idambudziko. Saka iye haagoni kuona ropafadzo, anoona challenge. I love scripture shoko parinoti nemavanga aJesu takaporeswa. So zvazvinoreva ndezvekuti Jesu chiri pari chisingapore mavanga nokuti ane assignment yekuporesa akaramba ari mavanga. Maybe that's why Thomas akati ndoda kuona mavanga, because mavanga aya ane assignment, because mavanga ari ordinary anorecover. Ukachekwa ukava nevanga rinopora rinovhara. But pana Jesu mavanga ane assignment. Saka chinotiporesa mavanga ake. Zvoreva kuti Jesu anofanira kuramba aine mavanga nokuti ane basa. Kana shoko richiti nemavanga ake takaporeswa, kupora kwedu kuri pakuti iye akava nemavanga. Zvoreva kuti anofanirwa, kana ezvino vanhu vachiri kurwara vachinoita kuporeswa, vanofanirwa kutenda mumavanga ake. Zvinoti paari chinhu chisingahile ndochinokonzera healing. Iye haapori kuti aporese. Iye akangopora asina mavanga. Saka statement yekuti nemavanga ake takaporeswa inofanirwa kuexpire nokuti iye apora. So blessing iri pana Jesu kuti mission, basa rinyatsofamba mushe, anoramba aine mavanga nokuti ane basa kuti vanhu vagone kupora. Saka pana patine murume adislocatwa a hip joint, anototadza kufamba ari kukamina, but the Bible rati he was blessed there. Handina kuona ropafadzo kuti mutumwa akaburuka aine maassets, ane zvinhu zvichida, ane zvipfuwo nezvinhu zvakawanda, akasiwa ane zvinhu. Baba noti wakayamutsa mhuri yake nezvese zvaanga inazvo, akasara ari ega. There came a man and began to fight with him. But murume uyu afighta naye, panosiwa shoko rekuti and he was blessed there. But pablessing yake handioni anything chaapiwa. Ndiri kuona a problem on him. Saka nopanoita mutoti what is a blessing? Kwandiri blessing ndinoifananidza semuti unoprodusa michero, to an extent yekuti ndikasvika pamuti wemumango usina mango, chandinoziva ndechekuti pachazova nemango nokuti muti wacho uripo. Mablessings izvi zvinobatika zviri tangible, zvinokusaraunda nokuti you are blessed. So people can temper around nemablessings, but when you become a blessing, vakakutorera chinhu vakadzoka mangwana vanoona uine chimwe. Why? Because you have the ability to produce.
So blessing ya Jacob yakabva yava palevel yekuti haapiwe zvitangible mablessings anooneka. He became a blessing. He was blessed. Saka pane zvakaitwa palife yake zvakaita kuti denga riti akasiya aropafadzwa. But zvakaitwa zvinhu ukamutarisa munhu atone problem anototadza kufamba yeti shoko roti ndopa akasiyiwa aropafadzwa. Iye request yake ndeyekuti handikusiye kusvika mandiropafadza denga ndokubva ramurova ndokubva rati makomborerwa endai. Kurati kazhinji makomborero anowanzouya iri fight. Zvokuti kudini pese pakuuya chinoblessa upenyu hwako inouya sekunge idemand or a challenge. Pakuda munhu anogona kuona spiritually kuti haisi problem iblessing. Blessing inosvika palevel yekuti Eliaza atumwa kunze notsvaga musikana anogona kuroorwa naIsaac mwana wangu. Anouya kwete kuzoadvertisa location kuti tinoda kuroora tazitumwa kwaAbrahama. Anouya aine task yekuti ndikuda kuti ngamera 10 dzimwe mvura. Waenda kutsime ari kutaimira vasikana vanenge kuzochera mvura, but aisa a demand yekuti the one who give the camels water. I don't know what camel no mvura yakadii, but kana macamels 10 ariyo ari in line nemarriage yako ndaona uroreke. Ameno inochiprofita wega pakarorwe munhu pa 10 camels. Iwe nokupa munhu one chaiwo utori problem. Kurorwa kumba kwaAbraham achievement womene kuti Abraham was reaching silver cattle. And Eliaza anoenda macamels beds was also carrying gold on the same day. But day rekuti gold will release panotanga paitwa assignment for somebody to fetch water for the camels. Kurati macamels which waona embedded spiritually in blessing. So blessing inetsika yekupfeka jacket rinenge assignment. Teshunamite man paakaona Elisha achipfuura munhu waMwari haana kungoona a man passing, akaona an opportunity passing by and akagona kuita trap the blessing. Munoziva hama dzangu kuti vatumwa vakaenda kuSodhomu neGomora havana kusvikira kumba kwaLot. Ukariverenga zvakanaka Lot vakasvikira paCity Square mukati meguta pamagedhi. Lot ndiye akaenda kana approacha varume akati kana ndaionerwa nyasha uyai kumba kwangu mogeza tsoka modya mupfurire mberi nerwendo mangwana. Varume vaBhaibheri vanoti vakatoramba and he insisted. Lot wakanyengetedza akavagombedzera kuti please. Vamwe vachiona vatorwa vekuti iwo unga uchagere pekugara, mumwe achiona ine opportunity yekugona kunzvenga nekutidza moto. So blessing kazhinji inouya yakapfeka jacket redemand, jacket rekuti iassignment, jacket rekuti iproblem. Yakuda vanhu vari spiritually mature to know kuti haidzadzisingamera iwanamwe. This man anoti Jacob chaari kuda iblessing kwete kurohwa. Nokuti atoita prayer kare kuti deliver me from the hand of my brother Esau. But denga rovha ratumira mutumwa anosiya achikora munhu. But hakusi kuchorwa bedzi, kuchorwa obva wapiwa message yekunzi he was blessed there. Gore rinopera munhu achidai Mwari vandikomborera gamba, makomborero akauya but anga ari ngamera 10 dzaida mvura. Iwe uchikoda kuchera mvura kuenda kuMareri kwe. Pani pekuti the Shunammite man marriage maka muna mwana pari kupfura muprofita aneizire kuti mumba mavo ave nemwana. Chakaitika ndechekuti haana kuona mwana but akaona what to do towards the men who speak a word that will change life. Elisha haana kufamba achitaura kuti tiri vaprofita matiregerera dzara mazodiko munotadza kubata vana tikuru. There are times yekuti munhu anofanira kuva mature to see. Pasina zvataurwa munhu ngaanzwe kuti pane nyaya iripo inondikonekta neblessing. Genesis 18 ukaiverenga inoti vatumwa vakaburwa kubva kudenga and one of them was God himself. Havana kuenda pamba paAbraham but Abraham akagara pasuo retende akavaona akamhanya akawira mutsoka akati kana ndawanirwa nyasha. Vanhu vichinonzi kuwanirwa nyasha kugona kutakura assignment yedenga. Kana ndawanirwa nyasha pfurai nekumba mugeze tsoka mudye muende zvenyu.
Abraham ndobva aita zvaataura, varume vakaguta ndobva vaziva kuti hapangopfurwa napo kana paine vanhu vanogona kureacta towards the things of the kingdom. Gore rinouya nenguva ino uchava nemwana. Kunati Abraham wakagona kukwezva nyasha, blessing dzinopedza challenge iri mumba. Akaipedza haana kumhanya akarovera kutsoka kuti ndinamatire mumba mangu hatina mwana. It's good to be prayed for, but sometimes it's good to be taught how to attract the blessing. Wakamhanya akavira mutsoka, vatumwa vakati handei kumba kwako vadya, ndipo vakati gore rinouya nenguva ino. Hazviudzwe munhu kuroti, zvinoudzwa munhu kana vatumwa vamumba. Kune message yepanze nemumba. That's why Baba was brought Gausan Pavaga Mumba, Mana Shuya, Avana Mania Chingwa and Boots Kana Yemi. Bible note to Goman and Gas, Anga in Zara, Anga tight and Baba Mania Neru. Went in a ship. But Manica time Agasaman and Gara say yes, Nachi. Say Baba Snapomania needs you want to come on Baba to Siva, which can do a moon and Santa Shikamumba, where weapons of Kambata, Baba vakuda mwana mumba wozomupa zvinhu amumba dzani kupa munhu ari panze ndokwauri munonzwisisa kuti pane zvinoitirwa munhu ari mumba zvaasingaitirwe kana amwe zvinoitirwa munhu ari mumba hazviitirwe munhu. Why? Because unoziva kuti ndo awa wangu hatine marecovery. Wapedza kudyiwa wozoti just be my friend, zvinorwadza. Wabvuma wadzimai tokupa pei yese kana uchiri tinopota tingoti woshoma kuitira marecovery, because kune mweya wepanze. So this man called Jacob, chaari kuda iblessing, handikusiyei kusvika Ropafadzo. Pane questions aripo in line in blessing. Question number 1, akabvunzwa kunzi unonzani sekunge denga rizive zita remunhu. Zita rako ndiwe ani? For the first time kuzwa Jacob achitaura chokwadi ndini Jacob, nokuti paakagoda blessing pekutanga abvunzwa nababa wake kuti ndiwani mwanangu akadhinisa udangwerei. So denga rinotoziva kuti kana achida kukomborerwa anowanza chitsotsi, tikakunyatsomuvheta nhasi. Because wakabotiza neblessing mumameni wanyepa zita risiri rako. Baba vasaoni vakamubata vakati mwanangu ndiwani zvikanzi ndinisa udangwerei. Ndobva atakura remumba akaenda nayo. Yokudenga haiti chitsotsi yakasiyana neyemumba. For the first time uta Jacob achikuda pachena kuti ndini Jacob. Denga rikati munhu anaka amudhiseva. Blessing inotoda kuti munhu avhete. Why? Nokuti pane umwe uno wawinawo. Baba roti unotsivimisika muzvishoma, Mwari unomutrasta nezvizhinji. Kuti life yako muzvishoma isembo yokuti zvizhinji zvikauya unobehave sei. Denga rakutotya kuti munhu imbomirei kukomborera pazvishoma zvainazvo vanhu vangu. I was telling people kuti vanhu vanotopromisa kuti Mwari akatikomborera munhu aita mudumbu. Saka denga rinotoziva kuti vanhu vasaite mudumbu dzvanyai munhu. Vanhu vanokuvara nemudumbu vasauzatono. Pane question yakaitwa shasha iri kuda kukomborerwa, but denga riri kungovheta umwe munhu waizikanwa. Unonzani zita ndobva tayo ndinonzi Jacob. Zvanzi right, tisu tine right yekukuchinja zita. Tani paukada kuchichinja wega ukumba kwenyu. Denga ndorunochinja munhu, the word of God must change you. Zvanzaiwa ndini Jacob, zvanzi hazvichanetsa tamu parimwe rekuti Israel. Prayer request ati Mwari mukoma wangu is after me, Esau is after Jacob. But Jacob baita encounter nedenga is no longer Jacob but Israel. Kurati takuvisa mu system yevanhu vari kutsvagwa nema problems. Denga rikakuchinja rinokubvisa mu system yekumusha kwako. Zvinotevera vekumusha zvinosvika pauri zvokushaiwa. You are no longer Jacob but Israel. Zviri kutsvaga rozi zvichasvika rozi asi kusvika mwana waMwari akatengwa neropa raKristu. Ngazvitsvake kuti wataenda kuona ukazverenga upenyu hwake unototi pavakazosangana
future. Aunoite unotodwa. Asafari pekuti marero wako unatenga shogori kwa kuchinja mchana. Ausitaipi kuroho, itaipi kukiswa. You are only time of man's grass over mchata. If I'm chatting, you may kiss the bride. But one who's okay, you may kick. Because Maria is our you may kiss, not you may kick. Kick you one who can kiss. In the Karachi Jasita, nobody blessing number 1. You are no longer in the 16 years of Chaka. Paruchaka waliwekushunguruza not your type. Paruchaka waliwekutambisa nekwabisa kwete mwanasikana wakatekwa neroparamwari. Iwe mhando yekuroro wanekutochata. Zvinobvira zvaitika kwenyu, zvaitika kuna Jacob not kuna Israel. So blessing number 1, you was changed Sita. Masita ni nyaya. Masita ni damuziko. Unozoreta kukura watateta ushatiso. Tilevano asati vane masita. And I'll explain to a little bit. Ukazitaka zvakanaka sitara winaro. Rekuti shamisu. Ndira tetwa. Iwa hune. Wakapiwa remwe munhu. Sitara siri zvakanaka. Karunda nyanyi mzvanya mwe munhu. Bosi siya chute kwenye pane wana kutozvibvunza kuti ramundirani. Iwe rawinaro ndiraba mlilo wako Cosmas. Roman is course. Well, till today, you are nameless. But no fara kuti vese wakamugamuchira akavapa simba rekuti vanzi vana vamwari. Zvinoteerera Jacob azviwanikwe pana Israel. Why? Nokuti kana waita encounter nedenga paifanirwa kuiswa bama pamuchoro wamunhu. So here, as we shall see that Ropafadzo and the children in group number 1 blessing, even by name, your name has been changed. What this one program is not but the matter with go is one level your blessing. So blessing number 2, Bible no for that akaroa, akakwatwa. What was blessing number 2? Let's be real. Adisheyo shokora katendera kuti murume wearowe zvekutokuwadza kudaro. Zvakazaka ipapo achitokamira. Achitadza kufamba. Pazvanzi ndo paanganyatsokomborerwa. Unoziva here kuti encounter yaaita nedenga. Paari kubva ipapo achinosanganira nokuti vanhu vanga vayambuka mhiri mhuri yake nevana vake. Paari kunoyambuka achisangana nemhuri yake achitadza kufamba. Vanomunzwira tsitsi. Teti chichaitika hamuna kuberekwa uchifamba mafambiro amuri kuitai. Also, there are times which kana wakuita kana mwari wakuita ndewezvinhu vasingazive mwari vanosvika pakuti vachakucancela so. Ivo vachinoda kukukanzura muprogram yeblessing. Kana kunamata vako kudaiso vakubira manje. Also, usanga nevanhu vari good but vasiri godly. Vanorealize zvinhu on the ground vokunzwira tsitsi kuti achechi yangu kukuvadza. Tonamata hedu but vasazodaiso. Kumusha usati wavaka pana unzo unze simendi kuchichi. Osa kune vanhu vari right but vasina mwari. Beware of good people who are not godly. Nokuti pavari kumuona achikavhina vanowira pasi vachitochema nevana kuti deti maitwa sei ndiana kukuvadzai. Iwo ubva kuti ndakakomborerwa. Kuti aiwa zvekupindirana. Deti imi hamuna kukomborerwa marohwa. Vanhu vasingazive mhando yamwari waunonamata usavatarisire kurizena sewe. Because kune encounter yawaita nezvinotaura mwari muupenyu hwako zvavasina kunzwa, vana havana kunzwa zvataurwa, vaona zvaitika. We don't walk by sight, we walk by faith. Faith comes by hearing. So by hearing, that's what you are blessed. By sight ukamuona, he is a problem. Saka usatambe nevanhu vari mulevel yesight wamudimension yehearing. Ukanzwa zvinotaura mwari hauchamuvwa nezvinoonekwa nevanhu. Vari kumuona vari kuti murume arohwa akuwadzwa. Iye pachake ari kunyemwerera kuti kainjarika ka pane mari dzichabuda, pane blessing ichabuda, pane michato iri kubuda, pane favor iri kubuda. Kuda kuti pane encounter yaaita isina kuitwa nemhuri yake. So he's blessed, but akuwadzwa, which means he has now become weaker. He's no longer a strong man.
but he's become weaker. And ari weaker kudaro, ndopa akabereka the last born, yainzi Benjamin. Benjamin mwana anoberekwa after the encounter yaJacob yekurohwa yekuchorwa the loins chiuno chake ari a weaker man. But anobereka Benjamin. Benjamin means the son of my right hand, which means kurohwa kwaitwa akakuvadzwa bekarati tabvisa your strength but takuita weaker to manifest our strength. Muutera hwedu Mwari vanoratidza simba ravo. Nderipi simba rakareleaswa maloins aJacob? Pari kuberekwa Benjamin, Mwari vari kubereka murume unonzi Paul from the tribe of Benjamin, anova the greatest evangelist of all in the New Testament, because Paul was from the tribe of Benjamin. I'll go deeper this week. That's why calling young Paul in something similar incident ya Jacob. Ndeipi Jacob unorohwa, Paul unorohwa. Calling ya Paul in a fight. Nokuti panoberekwa rudzi rwaBenjamin panotanga paitwa fight, munhu anorwa naMwari. Mwari vowikena the loins of men kuti vagone kuproduce the strength of the heavens. Church, hear me very well. So murume warohwa dislocatedwa, but anaenda kunobereka mwana unonzi Benjamin. Benjamin became an answer panhamo yakaitika patime yefamine, nokuti Joseph ari kuEgypt akasvika pakuti mari haichatenga zvese hazvichaita butter trade mumba hazvichaita, ndokuvati aya ndakuda kuti muende the last born yekumba kwenyu. The payment became a person. Kusvika vanhu vakauya naBenjamin kuti vagone kupiwa chikafu, vagone kupiwa land and everything else. So Benjamin akareplace everything chavaishandisa to get access mu Egypt. So Jacob paari kurohwa dislocatedwa ari kupiwa mari inogona kutenga poverty, nokuti mari chaiyo pane painokundikana. Blessing iri powerful than money. Blessing ikakuloketa inokupa zvinhu zvokuti nemari yacho usati wabata, but unobata zvinhu zvokuti ukaudza vanhu kuti nemari yacho naandisina, vanotaiwa zvinhu zvinodhura. Gamba chaakudhura inyasha dzakapfekerwa mauri dzekuti mari yacho isingakwane nyasha dzinokupa zvinhu izvozvo. I was talking to my son concerning Evangelist Blessing. Somebody called me munopinda ku7th day. Nobody mfutsi ndati uende pamba penyu pekugara. Ndikati chakanaka munhu washo. Saka taita sei munoda kunogara area ipi? Tinobvunzwa isu ere kuti area ipi? Totoda kwakanaka. Ndozarudza right up kuti place kukuro you borrowed you. Torai driver na secretary endai munosarudza land. Kana mai wana mudzoka toita paperwork yematitle deeds kuenda kumba. Alisoti zvinoita mari pandakabva mutown tine envelope yematitle deeds takuenda kumba. Street preacher kustreet hakuna commit, hakuna maelders. Samwari anoziva kuti kunobva kuna board. Itirai munhu zvinhu zvake, hazvina board mukati. Zvinhu zvokuti uchiona maneighbors ako ari ikoko nevamwe vari kuita zvamunomboonana wamboenda kulendi kuti unoona unoita nezvei, vanoshamisa kuti kundoparidza muroti. Saka wauya seimo mose inzvimbo yavakaremekedza kuti akroiwo ndokunogara fidza kakroiwo vanotarisira rimwe klasi rei tiriko. Chinonzi blessing unoita ngorukurota chine power. Mari yakakundikana mu Egypt, money failed. Vakachinja nemombe kuti vapiwe chipage, zvese zvikakundikana. Kusvika Jacob, Joseph akati endai mudzoke nelast born yekumba kwenyu. Ndopa vakauya naBenjamin. Ende vauya naBenjamin hazvina kuramba zvakadaro, vakabva vazopiwa land mu Egypt. Havana kuramba vachitora chipage vachidzokera, nokuti Joseph wakafara paakaona Benjamin. Kuda kuti uyu paakarohwa kachiorwa udyi, akabereka the last born in the Benjamin. Mwari vari kuti ndikupa something more than money. You are blessed to kusvika palevel kuti mari ikakundikana, then you do the payment. And the page wandiri kutaura gere kuti Baba is Jesus. Kana Jesu ari mauri une blessing hombe inogona kukuudzira zvinhu zvisingagonekwe nelevel yeeducation kana maconnections kana mari yacho. Hama dzangu chinonzi Ropafadzo chiri more than whatever you can think of.
Somebody akanditi mufundisi makamboenda kuIsrael ndikati handina zvanzi ndoda kuti muende ndipe passport namba zvimwe zvoita nezviri izi unangorota zvo the guy munhu wacho wekuisland asana kuona takatosangana kuTel Aviv kuIsrael ndobva atondifonera after 2 days kana visa yangu yaita saka tinongoonana kuTel Aviv ikoko just get ready ndakazomubvunza taakudzoka on the last day ko takaita 8 days ndikati macost anga akamira sei zvanzi paita 2,500 years yemunhu asati akuona anongoti uya kuri kuno anozoti ungashande kupi kuti upiwe salary iyo kana tiri penjera sai salary kana penjera she's not blessing you more than money. Oh yes. Boro richinozi Ropafadzo chiri powerful zvekudaro. Shekuti chikamiriswa kuna ismako nezvoti kandaina ndashanda kuzodii aiunganidzikirei. Jacob blessing yaakasiwa nayo yakava paari zvaari zvanga zvaakubva paari wakatanga kubereka wakabereka Benjamin rikava rudzi runotyisa to an extent yekuti the first king of Israel was Saul, son of Kish, who was a Benjamite. Yet prophetically zvanga zvakanzi tsvimbo yekutonga haibvi kumba kwaJudha inoramba iriko, but pakasarudzwa Mwari vakati there is a blessing inodarika zvamawirirana pano zvetsvimbo yaJudha. The first king to rule in Israel was a Benjamite. Kuti paakarohwa akanzi waakubereka mashefu madzimambo kwete vana vari ordinary. Nesimba rake akabereka vakawanda. Paakava wika ane blessing akabereka rudzi rwaBenjamin kukava the first king for Israel wainzi Saul, son of Kish. He was a Benjamite. Thank you. Ndokuita musikana unonzi Esther wakarerwa naMordecai akava Queen Esther in a foreign land from the tribe of Benjamin. Murume uyu paakarohwa akawikenwa akabereka zvinotyisa. Soko panoita sekunge riri kukurwisa riri kuda kubereka zvinokurwira. Prayer yaHana breakthrough yake yanga simple pakudai. Hana kungoti Mwari mukandipa mwana. Akaenda pakutsanangura basa remwana zvanzi mukandipa mwana anosara pano ndokupai bishop. Assignment basa remwana rekati tidenga rinzwa kuti uyu mukaunyima mwana tinoshayiwa pastor. Hana akangwarisa zvekudaro. Hana kuti Mwari ndipei mwana. Ati mwana wandiri kuda basa rake ndiri kutoriziva. Anofanira kusara muno muchechi, anofanira kuita bishop. Zvabva papi kuti atange kuudza mabishop kuchechi Mwari unozvitsvagira wega. Une mesheni yeAfrica aona nokuti time yanga achiita prayer Bishop Eli instead yekumukurudzira vabva muti 2K so zvinonyanya kudhakwa waini nokubata zvakanyanya. Ndobva aziva kuti Mwari chechi yenyu ndoine dambudziko. Harisapozi kuti ndikareje kunamata kuti shauda. Saka mukandipa mwana ndokupaiwo bishop. The insult yanga yakalota the blessing. Kakuwanzirwa nekakutukwa ikaka. Hana kubva apopota kuti bishop munodidarirei. Akabva ava nerevelation iri positive. Pa insult iri negative. Mukadziwo waini unoinyanya wadirei kudhakwa. Ndokubva ati Mwari mukandipa mwana toriplesa mudharaunda. Mudharaunda ane rafu achaparidza. Akutuka vanhu vane machallenges muchechi. Saka Mwari mukandipa mwana zvapa muri kuti chechi yenyu ichifa nokuti manyima inini mwana. Ndega rikaita meeting kuti tinoruza tikanyima munhu. Chechi yafa haina bishop. Bishop ari kushaudza vanhu vatendi pasa. Mashoko iwayo aita se-insult. But akamupa a better revelation. Chikamupa breakthrough paishe barrenness. What is a blessing? Ropafadzo chii? Inouya sei, unoiona sei, unoigamuchira sei. Zvakanaka kunamatira kuti Mwari ngavakukomborere. But zvakanaka kuziva kuti gomborero
sei rinouya sei muupenyu hwako. Kune mateta zvinotunyota nemvura yacho. Ukaramba neyako ubva waziviswa kunzi watorusa imwe. Zvino Jesu paanouya achigara patsime, rimwe tsime futi ragara pamusoro perimwe tsime, nokuti iye ndiye tsime rebhuramenyu. But obva asvika gara pane rimwe tsime, but nokuti munhu haana meso emweya, akavarira kuda tsime raJakobho asiya tsime rekudenga. Type yevana vandakavaona, they talk much about church and less about Jesus. Masystems evanhu ndo avanonzwa kuti yes, vakataurwa Kristu havako. Tsime rekudenga harina charinobata mahari, anoda rekuna Jakobho. Ende rekuti kana sizeni yako akupisa, wota tembo inoshifta. Ende chero auya patsime apa akada kukanda zvaanokanda, anoriporuta, anorikanganisa. People of God, hear me very well. Chinhu chinonzi blessing chiri kuita pass by paupenyu hwavanhu vazhinji. Vachitopinda mucloset, Mwari ndirangarirei, Mwari ndikomborerei, denga richishava kuti makomborero esai. Hama dzangu Lord haana kusvikirwa nevatumwa pamba vakanoka kuti please tauya kuzonaisa moto, unoda kurara pano wawanirwa nyasha. Akanyengetedza varume vanga vashaya pekurara paCity Square, akati handiri kumba kwako. Ndo paakatozoudzwa usiku kuti tinoita zvemoto tsano matoita vaki. Mangwana kuseri munhu wese kumhanya, pane moto uchauya pano. Imagine vatumwa vakapinda musodhi munogomora shedzera kuti mangwana moto, tibateiwo zvakanaka, unotsva tibatei mushi. Not haigona kuvawana, vaitorwa nevanhu vari nani. Saka tinonzi blessing is an open door for anyone and must spiritual eyes to attract, to know and to know what to do. Eliasa anapinda mulocation kuti tauya kuzorora tatumwa naAbhurahama ane mari dzakawanda, anosvikira kutsime ndo kunocherwa mvura, kuroti munhu achipira kuita assignment yekumba. Tine vanhu vekuti mumba mavo, mukereke mavo, assignment dzese haana basa nadzo. Chaari kuchema ari pakona kuti Mwari ndikomborerei. Gamba pane mvura inoda kucherwa ende kana waenda kumvura, vasikana pakuenda kunochera mvura kutsime haisi yake kutano their family, kutakura burden reministry. Une zvaunosangana nazvo. Kune makungu aienda nechingwa nenyama unopa munhu waMwari aigara kubako. Makungu aya haana kushiya secret dzemakungu for one reason. Mazuva iwaya mvura yainetsa, kwaiva nedrought. Saka muprofita aigara the only place yaCherico Brook yanga ine mvura bedzi. Saka pai makungu aiti akaendesa nyama, aibva aona kuti mvura iri pano, onwa mangwana ouya futi nenyama. Because vakangoshiya secret iyo mvura inopera. Saka tinokuona munhu kuti vakafunga kushandira Mwari vanotanga havana kukwana. Pakada kuchirundi, pakada asane manyemwa, ayo vakawana mvura. Vanhu havadi kushaya blessing iri hidden. Ukazviziva, unotomirawo ukatoitawo. That's why Jesu mukadzi weSamaria haana kutenda wakaomera, akati dai waiziva, only if you knew. Hama dzangu kusaziva ndo challenge. Blessing inogara iri available, iri padhuze, iri pachena, but kazhinji pacho inouya iri assignment. Lord kusvika pekuti Bible noti he insisted, akavagombedzera, akavanyengetedza. Blessing pane painoita nharo so. Zvekuti yakuda vanhu vanoziva kuti kana muri kushandira Mwari, kana zvikaita nharo ndiri pano, basa rinofanirwa kuitwa. I always tell people, Mwari wakanipa mudzimai wangu, pandakavapfimba mai vavo vakanditi kwana. Apa tane vana 3 nakwana iye. Inaiti kana ndapiwa naMwari anongoti it's okay, madamata brother, it's okay. Pakatosha kuti mamunhu mufunge. Ropafadzo inoda vanhu vane mweya wenharo so. Bible noti Jakobho wakabata mutumwa akati handikusiyei. Urandika tokusiyei maakutoenda, saka ndaakutobata. But this time, nokuti ndaakuziva kuti pane blessing, hapasina fight. I will not leave you until you bless me. Here's the message. Makomborero anogona kuibwa muassignment. Dzaneka Bible asi worry. Vakatoramba kuti vanogara rende kuseri. Usafaramba kuti kana zvisati zvaita so. The same people today, pavanona maclips nokuti paparedio nokuti unoziva kuti aigara medu chaiko, medu.
Ropafadzo payanga yakatakura assignment vakaramba kuassociata, but payamishowa the blessings vakuti ihama chaiyo. Same with life. Iwe une hama dzakawanda ita maroni, unotona kuti unibva mune rimwe group refamily. Tati welcome muzukuru. Ndinana sekuru mutaundi. Ndo vanoti munhu blessing haina basa kuti vanhu vakufarire. Iye akakufarira, iye akakuda, ukaita zvaanotaura. Ufunge Eliaza haana kupfimba munhu, akangoliga marriage mukusiva zvekuita. Same with Moses. Unoziva Moses ndiye wani munhu muBible asina kuroora nekubvisa roora, akaroora nekugona fight. Vanasikana vaJethro vaishera mvura ndokubva vatanga kudziviswa nemamwe mashepherds. Moses ndokubva apindira akavadzinga, vakashera mvura vakaenda kumba. Baba vavo vanovhunza kuti koenda makasika zvakuna blaza atibatsirawo zamba musirei nauye kuno. Achitouya ndokubva apiwa siporo kuti ave mukadzi wake. Chakamupa marriage fight kupindira dzevamwe. Iwe manje uri muzezuru unoti yemumwe haitwe sei? Haina mbiri wesadza. Saka tonomira kusadza racho hapana. Bhozi rako rakavigwa mune rake. Patinoita prayer kuti give us today our daily bread. Awa chingwa chedu kwete changu. Ane nzara ndini but kana makundipa chingwa chisi changu ndechedu. Give us today our daily bread, not my bread. Sachinoita kuti ushaye chingwa unenge uchida chako. Mwari ane tsika rekupa chingwa chedu iwe kuda chako. Mwari kuti vakakuona vanoda kuti uye blessing to others. We are blessed to become a blessing. So if a blockage to blessing is selfish motive. Unofunga ine ropafadzo yacho kana Mwari vairisa pauri. Mwari ngavaone uri answer muupenyu hwavamwe vanhu varoda kuita reach. Be a vessel. Ukava a vessel God can use you. Mwari ngavazive kuti mari zhinji ukaibata dzimwe nherera dzinofunda. Vanovhura masuo mazhinji nokuti vanoziva kuti ikauya muruoko rwako kune vafana vagona kuenda kuchikoro nekupfeka. Blessing is for selfish gain or motive. So that selfish motive kana ikaramba irimo titori a blockage to the blessing yacho. Andikusiye kusvika mandiro Ropafadzo. The questioning, change of name, nekurohwa akabva ipapo ane problem. Kusvika wakutendera kuti vhangeri rikurore panokomborerwa munhu. Akurese unoziva kana mwaoko achifanira kupindira ari madoubles aucheme kuti apinde. Unoswedera kwaari utamanidza ruoko anokurova, akakurova ndokuti apinde. Kuna kuti ukanyanyorohwa paakuda kuti wako akurovewo kuti akubatsire. So shoko raMwari rikasanga kurova chete Isa wakasanga newa hapana chakanaka. Alright, Matthew 20. Kana richiti uyai kwandiri makaneta makaremerwa ndokupa izororo. Vhesi uyaita kuti chechi kuzari kuti munhu anoda kuzorora. Vanhu vaneta nezvinhu zvakawanda muupenyu. Saka pakaverengwa vhesi yokuti chechi makazara vanhu vakaita stampede kutsikirirana. Mufundisi paakazoverenga 29. Vhesi 29 inoti kudii? Takurai joki rangu nokuti rakareruka. Isitara kuzotura pane kavhesi kekutakura futi. Ende twakatobatana 28. Takurai turai mutoro wenyu kwandiri ndinokupa izororo. 29. Carry my yoke. Oh, kuda kuti kutakura ndokutura. Let's balance the two. Uyai kwandiri makaneta makaremerwa ndokupa izororo. Matthew 11:20. 29. Carry my yoke. Kuda kuti kuchinja zvokutakura. But if you carry my yoke, my burden is light. Thank you. Kuna tukune blessing inowanikwa nevanhu vanoda kutakura. Alright, I'll give you a simple example. Unozara tukadzi kana ine nhumbu agoni kumitiswa nemumwe munhu kana akarepo. Boza ane nhumbu kudara. So the devil akakuona wakatakura zvaJesu anoita problem newe kuti haana chaachakutambudza. Boza kutya akutakudza.
Tikatopa zvangu mugara mupa izvi tikaonana. So blessing yakavigwa mubhedheni yaunotakura concerning the things of God. Ropafadzo yakavigwa mukukuvadzwa, ngari kukuvadze shoko. Vanhu vakamuona ngavanhu vetsitsi shoko ramuuraya. So, but it's a matter of time. Azvinave zvakadaro. The other side of the story, murume anonzi Israel wakabereka rudzi rwakatipa madzibaba. The first king was from the tribe of Benjamin. Jesus is the Son of God, seated on the right hand of the Father. Uratani ngebenji. Why nokuti ndiye anogona kubhadhara pasingabhadharwe nemari. Nzara yanetsa kuIjipiti, vanhu vaenda nemari nemombe zvarava. Joseph akachiuya ine mufana wenyu wokupedzisira, and the boy happened to be Benjamin. Akava the right payment. Mwari ngaakukomborera kusvika palevel yekuti mari yacho usina, nzara haikurove. Why no? Anokupa imwe provision. Mwari ngaakupe imwe favor yekuti zvimwe zvinhu zvaunoti izvi hazviwanikwe nokuti ndinotambira shoma, but iwe wacho hausi kushoma, une nyasha zhinji. Kudenga kuna Mwari une nyasha dzaanoti akaisa pamunhu. So pane nokuti ukataura chinhu unoti aishuwa here, unokomorerwa zvokuti hazvifite. Unotanga uchafamba nemapepa kuti zvanotaura ndeizvi mapepa acho uzanoti shuwa zvinoita shuwa. Ukaona vanhu vasikutsikana kuti shuwa here, ndozvoreva gospel. Gospel means too good to be true. Kuti Mwari anoda mutadzi, too good to be true. Azviite, but izvozvo wakadai nyika nekudaro. That's the gospel. So blessing ikauya pauri haifite, ende vanhu vanotoshaga kuti kuti simbisa hazviite. Ndimauve akaita zvinodai so. Shuwa. Unozouya ukroyi borodo shuwa. Utarise munhu achakuitira izvozvo musavati. Ende mudhara akatondiudza kuti chechi yedu yeSeventh Day hatiwanzotenda dzimwe chechi dzese. Asi Mwari vatiri kusoti. Mwari vedu ari beyond zvemachechi. Unofanira Mwari anopinda chechi. Aiyo, Mwari anopinda vanhu. Vanhu vanopinda machechi. Rabu rinoti miviri yedu itemberi yaJehovha, kwete chechi yedu, miviri yedu. Ane vanhu vake Mwari vaanotaura navo zviri beyond denomination. Jacob pachake akablesswa, haana zvinhu zvaakatambidzwa. Ipo kubva achikamhine baba akanzi you are now blessed go. But vakatanga kumuona anakuona blessing. Kana blessing iri pauri, kune vanhu vanogona kusaiona. But it's a matter of time. Anonga kuti you are blessed zvauri zvezvizvi, but inyaya kuti pasati pane zvinhu zvinoita kuti vanhu vanogone kunongedzera. But chaunofanirwa kuziva ndechekuti kana Mwari vataura kuti wakaropafadzwa, inomanifesta ropafadzo. Pane zvichakudatika zvichaoneka zvotoona kuti saka paaitofamba achienda murodhi ndoko zvaisvika. Vanhu vanogona kusazviona ite certain season, but chandinoziva murume anonzi Jacob kana aita encounter nedenga, pane zvichamanifesta muupenyu hwake. Handiziva ndikushumira, but pane zvichaitika muupenyu hwako. Continue to serve and worship God. The blessing is on you for now, but the blessings will surround you later. Pane zvichakukomberedza zvokuti vanhu vatati chokwadira kuma pane paunozvisunga kuti ndine. I remember one day changotanga kuitawo zhendeke around 2014 ndaenda kuEthiopia. Unenge uchingozvisunga zvokuti utora futi atlas otarisa mepo ndokwandiri kukona unotanga usiriwe. Asi kune vanhu vaiti muchigaro kuenda kurodha vanoziva kuti chakufura nekuEthiopia. Vaingona chienda pana first. Vaingona chienda pana first. Vanoziva kuti kune kuchakufurwa nako. Kana blessing yako manifesta, unopfurira pavaikuona, wozokuona ite certain angle. There's a joke yataura iri WhatsApp. Ndipone chinhu ndakatoona kuairport akandibvunza katu. Ndimufundisi kukuperekedzana. Usatanga usina kuenda. Usatanga munachoma muchiparidza paroga afuka zvingezve kurondi. Andibvunza katuza kuti munhu washe kudaitira. Uruperekedza wani. Ndikutoenda ufuki.
Ashifite kuna wanosuka taigenda kundegenda jairo ndende mapushi. Alisa uchileta mari ndogo za tunde chikwenda chiti. It's not a blessing. That's why Samson nyamwaga mugera musoro. Chawasina mvisa relationship yake na waruku musoro. That's why the last miracle yacho anamutrust kuti nema lokse akati God mwari tipe osipa zvakare. That's why I chose to differ. Samson anakudza muchokwadi pakati simba rinobva mubvudzi. Simba rinobva kuna mwari. Anga akaita sungano naye nenyaya yebvudzi. Because if you not get one interest simba. And to me, what shows that there's a motive. Shaika mtawamu the simba rinobva kupi. Each side mtanga akaonda. Because kana kuna simba rinobva kupi. Zvinooneka kuti nyama dziripo imoja. Ukaona na simba rinobva kupi kuti Paul apana kana sign. But mabasa epower winter. So to me, Samson was a slim guy. So blessing iriko. Yakuti inokuonza kuti chita zvine power. So kuti wakamushamisa. Anozvifambisa sei kufunda hana but unazvoitika. Pane zvinoachievwa nevanhu vagona kuita zvimwe zvinhu. But pane zvauchaachievwa nokuti nyasha dzinokukwalifayisa kuita zvinhu izvozvo. Somebody else another testimony cruise. Atukaka ibasa. Oza kuna nasina ngofara uso. Oza wabukure mu stadium oti asikubaka mutambo. Apedza zvake mu. Ngati wandiri kushumira we manje anozviziva kuti andingakwanisi. Saka munhu akati yaise stand yakazoti I know kuti waka kunorema. I will do it for you. And ngati munhu chete no is a baby. Just on a house level, it is bank invitation. There was a Sunday with a coffee in the other man. That I got to share any bank from town. I got to share the coffee, you know, fat, Roda was doing Wabunavano. ATM card. Silent of the secretary. Wam shall be by the payroll. Tamila salary you pay flash you pay months a month. You put a slate of money. When you shall get a baby, Javita Madi. Muzuka to pay us on the resort, Yapina. And so on shall I want to say, but he to go to option. Ama tamu chinonzi blessing chikafikirwa naMwari pamunhu so. Utanoita drama. Anonzwa kuti Elijah aipiwa chingwa nemakungu ari pamba makungu emutsvaka. Mukovhiti kwakauya motikari dzinenge 4 dzakatakura magrosari. Angatengwa nevanhu vari kuCanada nekuUK nekuAustralia. Magrosari achititsvaka. Vachitoti ndiko kuti Muparinga sainayo. Chikafu sainayo chikafu chedu. Saka nyaya haisi makungu Mwari unoita. The Bible is real. Wazuru nasi na mangwana ndio watakufumira. Ari nasi anotozviti. Mwari asumira kuti dai zvinhu zvanaka. Aiwa unoona kunakirwa zvakadai so. Unyanzvi hwake huri mukuoma kwezvinhu. Blessing. Ikagara pauri. Vanhu vanoshamusa. Chirudzii. Jacob akati andikusiye kusvika pandiropafadza. Akaropafadzwa. Akasiyiwa aine question mark kuvanhu kuti ropafadzo ridzei. But vakazoziva behind the scenes vakazoziva iko kutokuvadzwa zvaaitwa izvi pane zvaakubuda mari zveumambo. So they won't go share testimony nevamwe unozona kuroti kwawanda vanhu variti vakutaimirawo Mwari waJakob anongova. Zvawandirwawo vanoza zvine dzimba mukati izvi. Munhu atonzwa kuti pari kubuda mari ka. But Mwari unozviita kuti vanhu vagone kuremekedza basa rake.
Unozani nhumbu yaEliza yakaita advert kuna Maria. That's why Maria pakati chava nemwana akati naEliza uye anga asingaberekewo. Kuna kune dzimwe nhumbu dzokungomaketa nyasha dzaMwari. Mwari anoda kuudza kuti zvinoita Eliza aidza aberekewo yenda kugomo reJudhea atone 6 months. Kuna kune dzimwe nhumbu dzokoti Mwari vamakete kugona kwawo. Be a person wokuti Mwari akada kuratidza kuti anokomborerwa muri iwewe. Udza vanhu kuti nyaya haisiye muBhaibheri inoitika nhasi. Zvana nomunhu anokunyara nokuzwa anonzwira tsitsi. 7th day. Auye kurodha achitwa tichiparidzai. But Mwari vakaminista kwaari akati tichazviita nokuti Mwari vachitaura. Church, chinonzi blessing chinorarama pamunhu. Chinonzi blessing chinogona kuigwa maassignment. So I imagine dai ndakaramba this assignment ekuita basa raMwari paroad ndaizogara kupi? Ndaramba neimba pekugara. Ndaramba nezvizhinji Mwari zvanoita. Ndoita makona kuti Mwari zviratidzei, ndikombori zviratidzei. Mwari vanenge vachakukwenya kuti newewo hauzivi zvekuita. Unoshamisa zviratidzei, vanongoendawo unoshamisa kuramba assignment. Zvingani zvawaigirowo chiti Mwari vachangoona chete zvandite but Mwari ndirakarei ndiitei zvakati. Blessing ine tsika yekupfeka jacket rinonzi assignment. Saka uchiona vazhinji vedu we are not coming across my blessings. Secret iriko ndekuti takaignore chakauya chakatakura blessing yacho. Eliaza auya akatakura gold kuti vada kunorwa goridhe tinaro anoviga goridhe kuseri kwengamera dzine nyota. I was talking to this man kuti vane nzara yekuita basa raMwari more than nzara yezvimwe zvinhu. Zvese zvaunoda kuachiva nekudii muupenyu hwesakuseni iti Mwari I am here, use me for the glory of your name. Uone kutendeka nekururama kwakaita Mwari. Mwari vanopindura minamato, pamwe pacho vanopindura zvaunoshuvira kwete minamato nekuti vanonzvera mwoyo. Vanonzwa prayer but pamwoyo vanonzvera futi. Vanonzwa kuti anokuparidza zvavo but havana pekugara vane shungwa. Saka kuri zvimwe zvokuti Mwari vanopindura zvisina kutaura but zvavanonzvera zviri mumwoyo ndo zvatinoshuvirawo izvi. Dai Mwari atibatsira tiregera kuignore assignment yakatakura the blessing. Usati wabatwa musoro, ubatwa mukati memusoro. Piwa information, knowledge, know what to do, especially in the house of God. Kune mumwe akasvika pakufa guva rake kuti Jesu ngaapinde muguva rangu. Chinhu wani chakagonekwa nemurume azvaita kuti afe pamazuva iwaya. Why? Nokuti muguva make matopinda Mwari, ari kurojesa Mwari guva. Saka denga rinofanira kumuprotecta nokuti akangofa Mwari akutobuda kutoshaya pekugara. Akati Mwari chigare apa ini ndirare pansi. But mukandirega ndichifa kuno kundopinda imo munobuda futi pansi. So chaakaita ichocho, even hove yakatakura Jona yakablesswa. Why? Because vanhu vanoraura vanotobata hombe. Saka ina Jona haibatiki kana mukatireva sei because iri paassignment. Inofanira kunorutsa muprofita ari kuenda kuNinevhe. Saka hove ikangotakura Jona yane security. Haichada kujenga mambure anojenga hove yacho. Why? Because yakatakura chaMwari. Kune basa rinoda kunoitwa kuNinevhe. Saka hove ikatakura Jona yasafe. Dzimwe dzinobatwa dzoitwa sedzokuti inongozva kuti mudhara wandinaye hakuna vatungeti kusvikana nomurutsa. Inenge assignment inenge nhongo. Mukadzi kana ane nhongo ndopanzwawo zvakatoko nekuyema and achiandastandikawo soso. Why? Because ane chaakatakura. Akangobereka chete anonzwa zvinhu zvawo matero. Zvaanapitsa zvichaita ndogoitawo rufufu zvakaoma. But kana ine nhongo tinomhanya. So problem ndekuti nhumbi yacho 9 months, unoema for 9 months. Nechiteni zvavharana. Saka mati kana wakatakura Kristu for life, unoema upenyu hwese. Unobviswa palevel yekuti so long life, unoita another kind of life. So wait, the God kind of life. Chata chikuru kufema, unokwacha kufemereta, unokafema mushi. Pepe yakanaka, ni Ropafadzo Jehova. Vese vaunoimura naMwari
vasina kuignore yakavalidza mublessing. Ndakati varume ndaifanira kunge tirekamuka kushingika todzidza kubva kune madzimai. Madzimai vanoziva kukosha kwekuva nefamily kwekupanirana. But hati vane statement yekuti zvarinorwadza. But havasiye. Anovatidza havasiye. Kubereka kunorwadza. Ane imwe. Makati kudini kubereka kunorwadza ane imwe. Type yavamaster genius. Kunorwadza but unenge wapinda. Assignment ichirema unge ichirwadza asi panoberekwa kajunior. So ukaziva kuti zvinobereka ropafadzo, you take pleasure in serving in the house of the Lord. Aive burden, the opportunity, blessing, favor. Why? Because ukasaita Mwari ane vanhu vaanogona kuita nawo. Nacho regaribetsere testimony. Nacho dzasani yangu paincident yemuchato wangu. Vari pachichi pakaita noise. Vavadaronga muchato zvinhu zvakaoma. Daiva kuenda kwamutsviti unongotinda mapepo. Zviri izi hazvitora zvatoita. Indi havada kuomesa. Amena anga yakandudza. Ndazvinzwa ndakati Mwari, muchato uri kudiwa vanhu havasi kuda. Mwari ndokubva vareisa one person from UK. Akasenda mari yemuchato yevenue and everything. Ndokubva aflya kuuya kuzoatenda muchato wacho uchipera ndokubva adzokera. Chandakazoita kuchechi kuvazivisa kuti munokoko kuzodya zvese zvavo. Ndakakoka chechi muchato wangu kuvakoka kwete kuti vakaronga nekuita anything. Kuvaudza kuti hamuna zvamunoita chekudya chete nekutamba. One person from UK. And no first time kuti tuonane naye face to face. Akatisasa kusvika palevel yekuti mufundisi machinhu icho chamuda kuita sendai bhiu racho kuno, famirai venyu, chikafu, zveshe itai. Ndaitoseka ndichidzawo kuti ndozoona kuti muchato wakaoma. Ameno but ni wangu wakapfasa gaiti. Bocha achakaoma pandiri kungofambira kuti venyu ndokuoma kwachino. Ari kuchatisa ubva atoflya wouya uchatopera ubva kuti thank you. Pane kuti nini mutendera ubva kuti maita ine akwini. Chinonzi blessing chikaenda pamunhu chinoita zvinhu zvinoda mari zhinji. Iwe usina zhinji yacho. Wandakadzoma chinoda kuti ndinoda kurongerwa muchato kana gore rese chautokuronga. Ina ndinotoda kuronga. Masteps akatangwa zveemergency. Botatowana veinda kuti muchato next week. Vanhu vaita masteps usiku usiku vaipedza na 10 kuti vakatengu vanga vanonokera muchato. Mwari vandikushumira ariko pachigaro izvezvi. Nyasha idzodzo anadzo. Sometimes it's good to testify kuti vanhu vazive kuti Mwari anotoita zvinhu nhasi asi zvebhaibheri chete. Ndazviona ende zviri kuoneka. Kana ndozopedzera wakuita nguva yekupupura iri nguva yekuparidza. Haifanira kupupura panguva yekuparidza. But anyway, zviri kutidera. One day ndaenda mutauni kutenga maspare parts emota. Ndapa mudzimai mari. Anotsvaga kuti mabhureki acho ari kubva murume achada kubva apita zvikanzi dzorei munhu mari yake. Mufundisi taurai zvese mutakure kuenda. Urumoda 20 liters yeoiri netumabhureki. Wobva watakura bhegi rakadai so. Onzi pese pachada mota service ndini. Unozorora. Unosvika pakuzorora asi Mwari. Unoita budget zvinokwanira ndiite chini. Wanzwa Mwari vapinda kuti hauna chauchaita iwe paridza chechi. COVID wanakuidza marento wanawasa kushanda. Kouya uya kubva kuLondon. Saka mufundisi wako ndondikomborera. Ndopinda hangu ku Dutch Reformed ndiri kuno. Ati shoko rinondikomborera. Takasiya ikwa kuZimbabwe tinogara ikoko mahara. Ndokatogara. Takangoona once wauya kuZimbabwe. Mota fuso. Mwari akanotaura nevanhu Dutch Reformed. Titsanana. Zvere ndingavachimira.
ngativaparidze. Ufunge hanzoti mwaro unotonzwa kuti ndine chikwereti kuna Mwari. Mwana wacho vanyanya kuite chikwereti. So ndinoda kuparidza vanhu vanoparidza every day street. Kana siri street zviri paFacebook like ndine chikwereti uye mwana wacho vanyanya. Vanenge vachadzana nomwana kuti ndine chete. Kuda kudaisawo Mwari wauya, kuda kudaisawo Mwari wapindira. Varoti tsano mira inova ishoko, mira izvi nokusota izvi. So you know that I've become a blessing for sure. Hatuna shokona shokunogedzera, but ini wacho ndopisa. Amadzana chinonzi blessing chinorarama pamunhu. But chizhinji chakavigwa maassignment. Usarwadziwe kuitira chinhu Mwari. Usarwadziwe kushumira Mwari. Vakatendeka. Vanhu vanogona kusakutenda but Mwari wakatendeka. Vanhu vanogona kusakuappreciate asi iwo Mwari pachavo. Kana uchiita zvauri kuitira Mwari kwete munhu. Kana vanhu vakasaappreciate ziva kuti ndiri kuitira Mwari wakatendeka. Hama dzangu kutendeka ndisaka atitendera kuti uchakupusa munhu. Akatendeka zvekudaro Mwari yeyu. Hakusiya wakadaro ari nyasha dzinotyisa dzekuti dzikaiswa pauri Jacob wakakomborerwa zvokuti aida kumurova akamutsvoda. Enemy inopedzisira yakudzwa kuti I need to do something good for you. Waita encounter nedenga waitendera kuti rikurove. Denga rakandirova zvito zvangu semukomana rikandisiya ndangomufundisi. Why was it done without us to get my dinner? It was nice. Dream assignment in power. The blessings. Don't let us get to the mat. That's in the mood. They would value shit and us. Don't tell them the Guru of one and the Upas of Chakupa man. Chirikuru one day women bear and Shakams of Wira. Usatari Serrano not to be. Economy no sustain a life is the economy of the kingdom of God. Economy akatari samazome life yako bara kushimira Mwari. Ibatu ne zviitika munyika izvi. Kuna Mwari kuti his head is not short. Jesu akaberekwa mawaizi vakabva kune imwe nyika. Malocals akasacelebrate. The end of God is not short. Malocals akasada kuappreciate zvaunoita muimba yaMwari. God can raise people from somewhere. I want us to pray tonight. Namata uri papa kuti Mwari ndishandire ndiite Ropafadzo. Make me a blessing, make me a blessing, make me a blessing, make me a blessing. Father, in the mighty name of Jesus. Father, in the mighty name of Jesus. Ndiite Ropafadzo baba. Ipewo nyasha nesimba rekushumira muimba yedu. Sisati Rebecca unoshumira nekupangamera mvura. Use me, Lord. Use me, Lord. Grant me the grace to attract the blessing, to attract the favor. Baba ndikumnamata. Pesa bade Ropafadzo yangu ndipe mweya wokuziva, mweya wokunyuma, mweya wokugona kuona. I will wait, I will save in the house of the Lord. Kusvika bade Ropafadzo. Ndinoramba ndakabata kushumira. Ndinoramba ndakabata kuparidza. Ndinoramba ndakabata kuimba. Ndinoramba ndakabata nekumira nebasa renyu. Nokuti chandinoziva kundisiya makadaro. Pandinoshumira pamuri Mwari. You make me a blessing. Make me a blessing. Make me a blessing. Ite Ropafadzo. Inodarika mari. Ite Ropafadzo. Inodarika ma-connections. Ite Ropafadzo. Zita rangu ngarishandurwe. Ngandira akakomborerwa. Zita rangu ngarishandurwe. Make me a blessing. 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 Ite Ropafadzo. Mungu iri kushandiswa rano. Ndiriwa kurooreka. Mungu iri kutambiswa rano. Ndiriwa kukomborerwa. Make me a blessing. Make me a blessing. Ite Ropafadzo. Mazuva akaoma upenyu. Munyika inorema yakadai. Make me a blessing. Make me a blessing. Ngazviitike kumburie kwangu. Sina kuti zvaitika ikoko. Ngazvitangire pamberi baba. Make me a blessing. Make me a blessing.
pamuchato wangu ngaiwe uchapupu, pabasa rangu ndoda kupupura nyasha, ndoda kupupura Ropafadzo. Make me a blessing, make me a blessing. Economy yakao yakadai ite Ropafadzo. Zvisingakonekwe nemari, nemari ndiwanise. Zvisingakonekwe nekufunda, nyasha ngadziwanise. Father, we thank you. We glorify your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen and amen. God bless you, church. Let us celebrate God. Let us celebrate.